$90 yakasara pachikwereti chandakakupa November 2023. RaMambo dzako chituka nemari dare izvi zvaitwa kutaura izvozvo ndezvindiza ladies achitaura kuna mahachita tenda. Right, taura tinzo ladies. I'm sorry. I'm sorry, ma'am. Yeah. Tatenda mahachi akandikumbira mari. Neukamere? Hatina ukama. Kumbira mari. Achida kutenga mota, aida kuti arende to buy pamota. Saka mota yake yakanziruda 1000 kuti atange kuipiwa kuti atange kuishandisa. Saka 1000 angasina. Vandikumbira mari, titete ndokumbirawo mari. Zvandiri kuda mari ndichiita zvebusiness. Ndinopaiwo chibereko. Ndopatakanyorana pasi vandamupa mari. Makomba mari? $800. Saka musi wa9 ndakamupa mari musi wa9 November. Musi wa8 November mnani gore rapera 2023. musi wa8 December akabva andipa profit ye180. Musi wa9 January 2023 haana kundipa mari panga 2024 ndo musi wa tirikungofamba nedate ra9 haana kundipa mari musi wa9 January 2024. Musi wa10 January 2024 vandipa 65. Musi wa14 January 2024 vandipa 40. Musi wa19 January 2024 vandipa 45. Imwe yacho vakazova ndina kuinyora kuti ite 180. Saka musi wa9 February panofanira kundipa futi imwe 180 haana kundipa mari. Musi wa9 March haana kundipa mari. Apa isusu pandakamupa mari ndakamuti mwedzi wechi4 ofondidzorera mari yangu iyi. So I found over 180 every month. Interest. Saka o akakupa mari yakandipa 360. Right. Izvo zviri kutaurwa pamusoro pemambo zvataurwa na saka asati apedza saka anokuowa mari yaizvezvi yese kusvika to date ndiri kuti 800 plus 360 which is anenge achikuowa watichi 1000 to 160. Okay, so that pamusoro pemambo izvo ndakaenda kuna titi kuti ndiende kwavari vakatanga kumbopa hanzvadzi yangu mari kuti ndizozive kuti vanokweretisa mari vavadzori pahanzvadzi yangu ebva yavadzorera yakavadzorera ndo pandakanzwa kuti pane tumota tukuitwa reNdubai inosevenza mari ndo pandakaenda kwavari ndikati atete ndandirikumbirawo kuti mundibatsirawo nemari kurudawo 1000 but nandoda 800 zvikanza ndikandimboteretire muzvikwereti zvangu zvezvawakateratera ndichivafonera vavandipa mari yayo vazondipa mari vakandipa musi wa muna November panatsokanganisa vandipa mari yayo to saka kupfungwa yangu ukufunda kwangu ndandakanzonzi kuri Dubai unokesha unobhadhara motikari kuti kana kuzosvikira yayo yako pawiki unenge uchibhadhara $100. Saka inini ndakabva titete mota zviyanzi $100 which means inini ma50 pawiki ndinofanira kutosvitsa 150 then ndichingobata mari kusvika ikwana. Saka zvinhu zvezvo zvinozoita sekudaro uridzi wemota yakabati majuta akakwira ndatobata mari ndobva ndangotambira mota. Saka ndatambira mota mushure meso mudzimai wangu akabva azongorwara anga ari pamiri. Saka mudzimai wangu achirwara ndakavapa chichemo ndikati tete izvozvo zvakandiomera kuti ndiraunge mari yekuti ndipe murungu handina plus kuti mudzimai wangu ari kurwara ndikuita ma up and down. Saka ndandiri kukumbira kuti muchimbomire mainterest makamira mainterest
ndozotsvaga hangu mari ka1 saka zveshuwa kuti mashure kuiso yandakusawa pamari pane pavataura pe$40 pane pandakafona ndakuti atete ndakunyara ndine $40 ndakupfura patemaru ndosiyira papesere pandososiya mari tete wakabva ati usasiya kundoda mari yangu yakakwana saka ndasvika kumba ndakanogara pasi ini vanhu vekupa kwedu ndikati widwe ina handina chekuita dai mandibatsira undipe munhu mari yake munhu akandibatsira saka kune mukova shangu ari kunyanga akabva akakumbirwa namai vekundibereka nemudzimai wangu kuti tibatsirewo ne800 mukova shangu wangu ari muswe akakumbirwa Saturday Sunday paitawo chechi Sunday yandova ndamufonera Sunday yandakamufonera akabva anditi uya kumutori mari ndofunga ndakapinda munyanga na7 akanda ndavati mandi ndikuende mari iyi ndofunga kubva ana 7 kusvika na5 ngoshongo anakuya bazouya akatosvika pamotanza tangwanza tangopupota une maswedzi makagarisa tsanga munozoti motenge vanoshanda vachibhadhara asi madi kuti hamukwanisi saka ndikatovumwe mari yangu vandipa 200 zvakanzi dzanoda mazuva akuna mari ndambotora tumaprofit twese vandipa $200 saka ndavanafonera tete ndikati tete ndabva kumukwasha ati ndine $200 patipa $200 ati ndichazombotsvaka tete wakabva ati ndakuenda kumapepa takuenda tosangana kumberi ndovandati atete hazvina mhosva wandibloka 200 yandinayo aizvozvo handina ndakaidzorera saka zvakatiitika ndezvekuchiti ndakabva ndadzoka futi kumba ndobva ndati kuna mama nezvandiomera unotambirawo penjinini iyi hama yangu munoti madi okupfuura madi kuendawo kunonditororo loni ye$700 zviri nani matora loni ndozotanga kuchengeta hangu mhuri handizoshayiwa 2 kg yemafuta kana 2 lita mafuta mai vangu zveshuwa vaya nemudzimai vangu vaenda papost office vakatora loni yekutanga yatikapa futi teta vakatora kuuyi vachitorera nzadzi yavo saka kupsb vakabvanzi chimboende post office vakatosaina mapepa akapedza saka musi wemandi teta vandopokafonera mama vakati mama muri kufungi zikanzi mwanangu ndakutoita zvekuti ndikupe mari yako iwewe ndo yandondikupe pozi wakandibatsira zvikanzi nateta ndosungisa tateni adzikana vakamusungisa pari zvino ndinotomuchengetera mukadzi kubva pasunga mukadzi wake zvese ndinoti kuita kumoti hakuna chekuda ndopakazonzi namama nemukadzi wangu voya post office vanosaina mari 700 saka kubva mandi kusvika nhasi Friday mari yakangoyenga iri kutoproofa pakombiyuta kuti mari iri kuti pakombiyuta post office proof but kupenga kuna mari saka foni yamama ndinitori nayo kuti nditi tete vakaona foni yamama isisaitere vakati ndavharwa pozi foni yamama yakafacha chimpoti tori mukamoto haisi kuchaja saka ndakazongonzwa apa kutosamanisi vandatota samanisira uyeri ndirani ndatonzwa ndoshandira baringi zvikanzosungwa nayo kwamakomakoni ndoba ndatotodzikiswa ndoba ndatoenda ndapakapa ndandatosvika ndandaonawo mabrema ndikati handindisati namanje hanzi asamanisira kwe ndoba ndatambira samanisira ndo zvakaitika ma right wadare nyaya iyo tombouya kune ladies une license here yekulona vanhu handilonesi because apa uri kutaura kuti wakamuti mupa mari uchizoti unopuwa interest pakupera kwemwedzi wega takawirirana nekuti akanga ari kutora achiita zvebizinesi ndo zvandiri kuti une license here handina iye munhu akandikumbira sechikwereti kwete zvekuti ndinolonesa handilonesi mari nekuti uri kutaura apa kuti wakamupa mari uye unochaja interest nekuti zviri mumutemo wehurumende kuti kana uchichaja interest kune munhu unofanira kunge uchibhadhara mataxes and the like apa takanga tangowirirana zvekumusha zvemunhu akumbira nekuti mota yake yange yakutouya ndo zvati zvatiri kubvumudza kuti une license here yekuita business kana tikweti handina zvichireva kuti kana usina license zvinotoreva kuti uri kuita criminal activity unozviziva here hauzvizivi uchizviziva kuti
zvinhu zvawanga vari kuita icriminal, imhosva. Nekuti kana mukange wakubhadharisa munhu mainterest, it means kuti unenge wakuenda uri kutomutekesa interest. It means kuti unenge waane chikamu chaunenge uchindobhadhara kuhurumende kuti waakuita business. Kana munhu aakuita business, it means kuti anofanira kunge achibhadhara mutero kuhurumende. Hakuna business rinoitwa pasina pasina mutero kana kuti magwaro anokutendera kuti uite business iroro. Handiti uri kupaona? Saka kana iwewe waunza kudare nyaya yauine mhosva yauri kupara, unoda kuti basa dare riri kubatsire sei? Nekuti uri mupari wemhosva ka? Ini ngodangu 800 yako chakara. Handiti ura 800 yako akabhadhara mari. Akabhadhara 360. Tikabvisa mu 800 kunosara mari. $440. Saka ndo mari anofanira kuti akudzorere. Ndo mari dzekukweretesana kana muri mese muchikweretesana munongokweretesana ndipo ndidzorero. Saka ane chikwereti chako che440 chisina interest. Nekuti kana wakuita business damatare isusu totonzi right mazomuti apuwe neinterest sei kuhurumende, imi mambo Makoni bhadhara ichi interest inenge ichiteera yawakaita business, nekuti rinenge business. Right, iwe une chikwereti che$440 unochizorera rini? Handichatozochanga ndinoenda kutokumbirawo kwa muri kana kuti ndoza kuti unochizorera rini? Chakakwana chikwereti chako che440 yangu inini. Kana usina toya totora mombe kuita kuti titengese timupe mari yake. Umwe yangu inini tandakatodeposita mari post office. Saka ndikukumbira kuti nhasi kusvikawo pamwe pachipiri mari inenge yaita ndomudzorera. Saka tokupa up to Friday next week. Unomudzorera 440 iyo. 440 yake. Dollars. Right, nemakosti wakamuunza kudare mari yawamuunza kudare. Handizivi. Iwewe yawakabhadhara kuti ave kudare. Ndakabhadhara 50. Nhasi wabhadhara chii? 10. Right. Saka it means plus 60. Unoparadzorera ya $500. Makosti edare $60. Saka tokupa up to Friday. Kana usina kubhadhara by Friday, iwe unoya kudare toenda tondotora mombe kudanga kwake todzitengesa tokupa mari yako. Handiti wapanzwisisa? Kana asina kukupa 500 by Friday next week, unodzoka kudare kuti makatonga paya haana kundibhadhara mari yangu. Saka ipapo isusu dare rinosimuka rondotora mombe rotengesa rokupa mari yako yakakwana. Uye dare manje kana rakuzouya panenge unogara kupi? Dombore Mbizi. Panoita mari makosti yekuenda kudomboro rembizi. Unoita $3. Makoma aya i280. Right, unezenge wakubvisa ne$280 pamusoro. Saka inezenge ya 880. Dare nekuti vanenge rakuya kuzotora zvinhu kumba kwako richitengesa kuti rimuripira. Saka uona kuti wabhadhara iyo mari 500. Failure next week tineta kuti gogo dare rakuya kutora mombe pamba pako. Andi wapanzwisa? Ndinopanzo po mari yacho ndakaiwana. Rinonopa here kana kutoya kunayo. Unouya kuno kudare wodaizwa nedare kuti wauya watore mari yavo. Ndatinda. Okay. Woya nayo up to Friday next week. Tinda. All right. Tosimuka tena.